ndakapiwa gota ndechekutanga Ndi baba wa. Mabeta. Amai. Ansati. Tamurai. Pamusoro. Ini ndakapiwa gota nemudzimai wangu. Kozoti chakaitika kuti patwane time ndadaro ini ndakaenda kuna kanzera akaitonga ndikaenda kuna amwanga wakaitonga vakaitadzirira. Saka izvozvo ndozvikuita kuti vanhu tigare tichingonetsana. Manyara. Kozoita pakazobvirira nyaya kuti tizonetsana kuti baba vazouya. Inini ndakabova mombe dzangu ndichidaenda kunotema pora munokuisa chilaiti changu. Ndobva ndabuda nemwana tichiti tiende kunotakura chilaiti. Saka ndakuti ndibude ava ndoka vakati inini ndiri kutoenda kushamba. Ivo vanga vari Samuel Souko, inini ndiri kuno. Inini ndiri kuenda kushamba. Ndikati ko imini muri kuti muri kuenda kushamba. Inini ndatora 2 hours kuseni kwese ndakagara nevana apa. Hamuna kana kubvira makaita sei mauya kotaurawo neni kuti chamuri kuendera kana kuti kumbirawo kuti imi ndiri kuendera zvakati kushamba. Ndizvowo here? Ndina basa newe. Hauna basa neni. Saka mukutaurirana kwataita ikoko ndopakaringa foni. Foni tatane nguva tichinetsana yakaiswa pini. Madzimai ndikukumbirawo mubvise pini dzenyu. Madzimai vairapa ini handibvise pini dzangu. Madzimai ndikukumbirawo mubvise pini vairapa. Saka zvadaro ini ndoma ndikati aiwa foni yangu ndadini ndatora foni iyeyo. Pandakatora foni inini ndichiti ndibude ndopakatanga hondo. Ava vakabva vauya vachimhanya vachida kuita sei vachida kurova inini. Apa ndandagadzika demo rangu rera ndadaenda kunotevesa chipoo changu chelight. Vakamhanya ndobvaona unga demo rere. Inini isati rasumuka demo rere ndobva ndakasika kudii kuchimbidzira demo rere ndobva ndaribata. Takakikiritsana shuwa takabata demo rere kusvika ndarowa chibhagera ichi vandachimzvenga. Nyapfere ndopakachimhanya achitora demo. Akatora demo ndobva ragadzikwa. Ndikati ko mukundiroverei? Ndakabatwa so hembe yakabvaruka. Hembe yese kusvika yabvaruka hembe bvaruka pese apo pakadambuka hembe iyoyo. Ndobva ndazodii nyapfere anga ari pakati pedapo inini ndikabata ivo vakabata. Tukupushana right kusvika vandisvipira vachindisvipira. Inini nyapfere apinda pakati avabata ndobva ndabuda. Ndakubuda ndichifamba ndopakamhanya kunhonga kampini. Waona kampini kaikai vasumudza kampini apo vanhu vese vamira vasumudza kampini kaurotorwa ini. Ndikati nyapfere vasiye vapedzese hati vauya kundirova siya vapedzese nokampini kacho. Nyapfere ndopakabata nyapfere ndopakadii ndopakatora kampini kaikai. Ini ndobva ndakubuda nefoni yangu iyeyo ndobva watanga kutukana duzvi vakumamisa vachitukana apo vhireji rese rakadii vaitukana inini. Dakumamisa kunonga udzoke apo vhireji rese ramira manje rikudii rikunzwa. Ngati alright vakundimhanyisa ini ndikutofamba mukuenda kukamusau kwandaenda nako. Ndipe laini yangu. Saka tayo foni ina ndikukupa. Vandati laini iri ndinogona kundisungisa ndisini ndakaritenga. Vandikaburitsa foni yangu momuni. Vandadzura laini iri vandaita rokana. Ndakuchota hondo inoramba ichitanga. Ndadzura laini ndakana. Ndobva ranhongwa laini reri. Indobva ndaenda. Saka iyo yapera. Indobva ndaenda zvangu. Ava manje vasara mangwana ndizoona atezvara vaita sei vauya vakauya atezvara
inini ndakabuda ndaenda kumombe. Pandatora mombe dzangu dzanonokovhurwa, pandatora mombe dzangu ndobva ndaenda kunodzimwisa mvura. Saka kuya kwavakaita iwo yamangwana yacho vakaita zvokumhanya kupi, vakaita zvokumhanya kwekuenda akaenda kudhemu kumwisa mvura, vakaita zvokundichimbidzira. Taura kuti tisangane, ndati ndikuita sei? Ndikuya kumba ndikakumhoresere parodhi, ndikuya kupi? Ndikuya kumba. Ini ndobva ndaenda kunomwisa mombe. Ndaenda kunomwisa mombe ndobva ndati kukomana chitora mombe idzi uite sei uende nadzo kumafuwa. Ini ndakaita sei? Ndakaenda kumbatezvara vauya. Ndichingosvika paumba, ndichingoti svikei paumba ndopa ndikawana atezvara vangu namai natari vakagara vari mati ndopa ndikawana atezvara vangu vakagara namai natari vari kunyora zvavari kunyora. Ndakangoona vachinyora so ndiri parefu ndikati chii chiri kunyorwa ichochi. Ini handauzvitarisa ngatati pane nyaya. Ndobva ndabuda. Ndakabuda ini ndakaenda kumashopu nechigumburo. Ndobva ndasvika kumashopu ndatenga dhiringi rangu. Saka ndakasangana navakwainona ndobva ndikasangana navo parodhi vachinditi ndafonewa kupi. Ndikanga ndatoramba kudzoka kupi, kudzoka kumba. Ndikataiwa uba ndisukudzoka. Nyaya yako iri pano. Vakazivisa nyaya yake. Ukuzenda adzimai adzari kuramba bonde. Isu ndomusoro uya wataona unopoindi yako ndizvozvo. Mabuya kuramba bonde tema nokutema ndiye mashure bonde ndoshasha. Ini ndinoda kunzwisisa sabona kanzi chii handidika. Saka imimi musapachike murume wemashopu. Iwewe zvawakanyoresa kuti izvozvekati uri pane panobatsirwa kati wakanyora kuti amusoro ina ndichada mukadzi unoponda amai anga ndichakudai kana auda kugadziriswa uyo ari kutaura handina mukadzi asi taugadzisa pei ndopane nyaya wazinga wachamani zvese zvokwazvita nehasha handiyozvo pamusoro ipapa. Ini handichada mukadzi ndinopondewa. amai hanzi ndichakudai nemurume wenyu munotova kudii? Pindurai mega. Hanzi musha wangu ndikuda. Makazviita here hamuna kubata mpinzi. Pane pari kubata baba patanyatsoka pane musoro pepini yefoni. We muri kurambira pini yefoni dzina baba pamusoro pini zvezviwanda kaisi nechikonzero. Baba ava ndofunga tine nyaya yakambotungwa muno yemwana wangu akamitisa kwazvakata. Mwana uyiwa vakabudisa muromo wekuti kwazvakata chengetai chi mwana wenyu. Mukwasha wangu ini pache zvake hana chaiwani. Baba vake ndovanga vatwa suppose chengeta chi mwana. Saka ava baba uzakoni kuzwe muno atonge nyaya yechete ini nachikoni kuzwa. Amai anzi handachakudai chete imimi wabvunzwa mbuzo nokuti pabvira nyaya yese isapindi mafoni ndokutaura kuti mwadaona kushapu handiti nokupa gota komana mwakaisire pindi pindurai murumo handisa kunzwa nyaya yemwana bozi mwana haamumuchi nyaya maida kuvanze chii ina ndachandaida kuvanza ndaida kutaurira ava kuti vabude chokwadi nekuti vainitini ndikugura nazvakati furu vakatosvita shopeni nababa vangu mwakaisire pindi pini ndakazadzisa kana nimi mamusingaure nazvakati mamasandiisa pindi makaisire pindi pini ndakadzisira nechinangwa chekuti overa muromo wakaramba wachikubudisa ndobva ndati ndiri kusvika mandichindibata uyezve vane vanhu vavo vavaitaurira hande panyaya ipeida kugadzirisa uye hachada ukasvika kutigadzirisa makaisirei pindi ndozvafamba rizini yazvakata haisi nyaya ingaisirwe pindi kana murume wenyu maiza kuti kufamba zvakajeka maingosiya kafonenya ndikuzvinzwa zvamukutaura
ndakadzivisa andina kudzisa panguva iyoyo asi ndakatosvika pane nguva kuti murume chekutanga ndikadzisira vana vaitambisa foni ndivadazoisira iye pamusoro sachokwadi nechibaba vana vati baba havana kwasitorina mhosvakunya because vana vakangodhita zvavakadhita mufoni mandanyarara vandakaisa nekuti vanga chinango ndakavautundidinisikugura andikwacheina ugure mimba kanzi muri kuhura kurava maisa pini kaita kuti vakandi vati basi ndakavati pamusoro abekaibobabukana itaurisaikuru vakamai vari kutenderera vakaisa pini pafoni vakaisa pini tu boni vane chinangwa chavo umwe azvidachanaii ndakanda kuti taure kuti amai avo vakakotaura chokwadi chepachena kuti inini ndakaisira pini murume kuti inini ndakaisira akabvurupini ndiri kuvhara gure hwavo vakuchataura kuti handimboisira akabvurupini pasina chimwe chinhu chandinenge ndinacho mufono kana ndakanzi ndiri hure kana ndakanzi munomafuwa kana ndakanzi chini ndisina ndinorwadzwa nei ndinongoraro madhoti ndiye murume wadakagarira pini kuvanza hurema mwanangu ndiri munhukadzi asi pini kuratidza kuti vane chinango amai avo aikomera kupindura amai taipedza murume vakamafumire bonde pamusoro yemurume anambobvendika munyumabonde una kuzvaitaura iye ndokutaura kwake kwambira akanambobvendika akurara mupamupiwi naamai murume akatobuda mamanga akatiza akorara mukicheni vanhu makaudzana kansera vanozviziva kansera hamuna sabhubereka sabhukundi vavati makavaudza here atozvaura ndikuti ndoshutika mamuri vakataura isuka tine vanhu vatinoshandisa toka nyaya idzi gaidzi dzinongotibata nyange takadzivhika padzinozongosvika patora kuti zisvika unogona kuya munomutikona vahwini wangopedza warusa sabo ndavana matarisa pasi matenda isu taura zvakuda kutaura inini handinei nezvemumba mavo asi kuinzwa inogara kangotaurika inokutanganasi izvo zvandinei nacho nokuti muroora mwana ayo vapepi vapepi munonzani mukuru inini ndinonzi vashongedza shongedza ndikisa pahand problem ndifamu kana kuti pabatanai pahastings murisabo ndisabo masiku wakaita andisabo ndiudzezva munoziva musoro wemunhu inini vanhu vanonetsa changamiri ndini mugadzirisi kuumba musha nhangu dzavo dzazoenda muma dzinoenda ndinongonzwa dzeimba kuti vakapanana imba tikati waiza zisi dzangu nyaya yakazoitika iyoyi ininiwo vakazoiita ndisipo ndanga ndiri kuVTC kwakune musangano workshop neFlorence Commission saka tiri ikoko ndazodzoka zvikachinzi imi madzoka vavadzimai vana veinonga vakunda ndakati chachifuti zvakachinzi ameno ndakati alright kuzvino zvakazoita sevazogadziriso vazotakadutswa zvomusavatakanazvo ndikati vachauna munhu wandakaona ndiri kwakumasefi zvachinzi baba ndanga ndafa nomudzimai
ndikati chii migari wenyuka unondinetsa chai tunoita sei? Alright, ndichaona kana muroora asvika toona kuti nyaya dzenyu dzingagadziriswe sei. Apa ndakande kuti vakuda kuzotsanangura ndichaitumira futi kuna kansera kuya nokuti muzukuru wedu. Right, ambuya havana kuuya. Toita sei? Ndichidaro ndakabva ndatumiwa mwana zvikachinza atezvara vari kukudai amukurungairei. Ndobva ndaenda kudaro shuwa amukurungai munga varipo vakati ndauya. Inini kuuya kwandaita inhau yovana yamunogara chiziva vanogara vachirova ndikati shuwa zvikachinzi inini zvimwe zvirikuda dhemenji rangu mwana wangu akamutora iri mhanda ndikuda dhemenji rangu mutora ndirikuda baba ndikati hatina kutaura zvakawanda negupuru kuti ape mwana uyu hamino kuti mapyangu zvamubata zvikachinzi baba nemikoma uyaitusai zvikachinzi shuwa taenda kuya ndikuda kutovapa gupu. Ndakati no, nyaya dzamuri kuita idzi dzokurambana idzi hadzina kunaka. Akati inini ndoita sei? Ndagara inini ndichitambudzika. Tadzoka paya ndikati zvikachinzi baba uyu apa gupu mukadzi wake ari kuti handishada zvichinzi ngape mukadzi wake ndovapiwa. Right, vapiwa kudaro hakuna kupedza ndakuda kutopedza manje. Nhau yanga iripo imwe yacho ndeyekuti ndinoda damage. Ndikati inini mari damage ramukutaura kudare pamambo hazvitendere sei ndadaro mwana unyapa guguru uyu mutemo unongo wakuti mambo ndianofanira kuenda kupedza chii nyaya iyi. Tikangoiita chete panapa ininiwo futi ndine mhosva. Ava vakati ndikuda guguru rangu akati ndikuda chete chidhemenji rangu ndobva vakanda kasanzu kunokomana zvakachinzi iwewe unofanira kuziva zvaurikuita iwewe. Ini mukomana panobhakaita avarora ndobva aburisa umwe kuti pamusoro uyu akatora mombe yamadhibhi uchingo chapfuura akazotora mombe imwe yamudhibhisi. Dzimwe nyaya idzi dzakamboenda kupolisi zvakapera. Ndikati neimambo inini makutitaurira nyaya yemombe dzapiwa nyaya yakapera kumapurisa sei hamusi kuziva here kuti zvamuri kuita izvozvo masi makuchida kuisunungura kuti uyu akapa pashure pokunge maita mhosva. Ai inini kana yakadaro nyaya iri pano mukomana handi nokuti iyi nyaya varamba vaita pamusoro panofanira kupedzesa panofanira kupedzesa zvakasaririra atikuzenyaya sabo sabo wazopoa sabo maita basi amaimba mubwira asi nokwa kuchinja gara yakamukanimamura zvamunoitira lamba menyu ndizomupa menyu itakubvunzai mubvunzo miri amnakupindure murume waachena makaisirei piko orai kana musingaite chifano still makaisire piko amai ishu haisobatwa kunzi zvii vamwe vanobatwa mameseji vamwe vanobatwa kunzi zvii kana watoro munhu anourirwa ndianopedzisa kuziva kuti mukadzi wakarikuura vanhu anozangodone baba yekupisa baba yekupusa kunyebe uyozokunzi iwe mombe dzako dzaenda naa ndozvaunozopedzisa kwacho mombe dzako dzaenda otozoona gumira kadyani airi zvimwe zvinhu ndounopedzisa kuziva kasinja ikwanisa kuti azive nokurumidza ifoni nokuti unobatira nevhutini. Kechipiri ina zvinambona kuti vanhu vakanetsa mufanana imbai
Rupa naima. Yacho zaru. Ndi murimo. Amunisa ni mkazi wenyewe. Ani mbunzo cheti. Musingamboite. Makambobuda mama muri. Amuri chisumuka imwezogara. Unoeliminate nyaya kana ndozitonga kaisi. Eliminate munhu one by one. Ndizozvinai. Kuti uone kwaturi. Bata yini. Right. Ndonda kubvunza maya. Mimi muda wenda kushamba. Matorerwa phone. Sei makazita power kuzoti muzosvika pakurwisana. Makadi ngosenda zvenyu. Makasiya phone na baba. Ndakamutiri ndipe phone. Andibara bani. Ndibati phone yangu ndinotora phone yangu. Siyako. Ndikati alright kana ndotora phone yangu. Yeni yako chindikabreak down. Komakandisiya phone. Lemakasiya makati arundifungira kuti ndikuhura manje ndasipere naye. Tatwa musira. Azvione kuti hapana zvandikuita inini. Ipapo zvese izvozvo kumashure kundakatozviita. Aitouya kana pakati peusiku ndakarara kudai. Amapindura. Amapindura muchiwo. Zvaizuva iroro makandisiya phone. Makaita zvenyu mukaona izvi zvimire zvenyu. Zvikendina kushamba. Zuva ndakona nowani. Irini ndakamudinira ina kundipandi. Kana iwe kushuri kundine kwandikuye tevera. Zvadzina chifi mushu. Makasiya phone. Atezvara. Ndomunganyaya matoiona. Dzimwe dzacho mune muchitsikiswa munhu aita madhaka atobvada kuti mimupute madhaka. Teerera nyaya mwana wenyu. Mwana wenyu it was very simple kusiya phone. Woenda podzoka kuwa phone ani murume kana abatwa wotangira ipapo utanga unoketedzana. That's very simple. Naye mbudu matemo mune mangani? Matemo mune mangani? Mune matatu. Mukadzi wenyu akakutorera demo newakazotorerwa nenyaya yekuti makuti tipe phone unofungira ndoda kuti ndipindurewo imi. Ipapa ndinopindura kuti anitenga akakazati kuti chatorera demo izvozvo saka imba inoda kuumbwa mwana wenyarwa. Mubvunzo ndokuti imi mama imimi matananisa murume nefoni handi paakakupai line semakatora line makavumasiya ensi Mazorora. Yeniseti yake yake. Makazomupa pin code. Akati phone ndeyangu. Makamupa pin code. Akati ndakamutiriro. Makamupa pin code phone. Andina. Sensa kumwe. Akaramba. Koma ali momba kuti iwe. Kuti iwe dei babo 1 2 3 4 5. Mira nditaurire mama. Kumashure kweso kwakiti. Tichinetsana nenyaya iyo anditiye kuti akungura ndi. Aitotora phone achigara nayo. Achida ndichazvibata zvipa zvemafoni. Dzimwe nguva ndakatorara kuma6 o'clock pamwe satatombomuka. Akatora maraini angu ari 2. Ndobva atogara naye akati maraini edu kugara naye chashaseni chazvibata zvese. Anobva kubata iye. Ahana. Sasa akufana iye. Koma anonokere maita kudhaya. Ndomubvunzo wangu. Ini ndakatokutarisa kuti ndinga. Iwe kuramba zviti ndihurani wandibata. Ende uye zvakaburisa muromo kuti iwewe kuhura kwauri kuita. Murume wakudanana naye. Ndakaudzwa nemukadzi womunin'ina wake. Alright, apa ni matuluda mukadzi muda murume wenyu. Murume wenyu muri kumuda. Saka muchagarisana seiko imimi nemurume muri kumuda imimi muchiraramba menyu. Inini zvati hachandida inoenda handingasoreita ndikumanikidza ndangoshingirewo kana vangogarira vana vangu. Aiyo. Ndokumanikidza zvaiiaikuda Gadi nyararei. Gadi nyararei. Makore mangani? Ndine 59. 59. Akavhunduka kuti achakudai. Munoenda ku. Ode 59. Mimi ndaapeka ku. Makura ke. Mukura murumenyu moko. Ndozvakanda kuti tichaona. Ayo mama. Andilari murume wako. Nokuchemberewo ndotobada chete mubedroom wako. Akavhunduka. Iyo ndowani. Kaita kutobvunza mwana wokuzana makore mangani chief makutangira. Andakuramba. Ndinokuza kubatsira kuti kana warambwa chizvuko kuti mwana nzi mukadzi wangu. Ibonde. Baba vako ava vane chibage chakawandisa. Anayo una chibage nemurume. Unorima ke. Unoraya mbudzi kawadira. Zvese izvozvo hazvinakana basi. Kasara usangorume. Unoenda nokugama kumapositori. Unogeza bute rechivanhu. Unopuwa mushonga wokugeza pamunhu nenyama.
chidoko vari je saka pambati panda kuti tiyanane panapa chama ndikupira mweya wamwari kuti mbomuregerera mukadzi timbofamba naye ndimambo wakumbira mati waya kwandiri kuyananiswa tati aipa yaikwanise kuparadzwa ida kugadziriswa pamusoro imamo mushure mezvo tapedza nhau idzodzo nyaya yakachita kuti ndakakatiwa kauswa avana baba pavakasumuka vachienda vakaenda tasara inini natezvara naivo adzimai vangu ndo pakasara pachitawa nyaya yedhemeni ndobva ndaramba ndakagara inini atezvara vakasumuka ndobva vatenderera kubva vanonga chimpini mpini wandikadiwo ndakajungwa panapa atezvarapi Shamari wakudzongorora changavirapi ndikubvunza vapi watezvarawacho kana vachityisa ndokutindorespektika uwanongeza nezvinhu zviviri ndevapi zvinorwadza munhu anenge achiudzwa ruzivizo pamusoro pemagariro anenge makaita saka uyo anenge aiti mwana wangu angaita sei angati wako ini ndinogadzisa imba yenyu zvate zvazvinozovakobodzera ngatigadzise imba yenyu wanoda kupuwa kupurira maonerei pamusoro inini panga ndichitaura pepe kuti ndakaona vachinyora pakanyorwa zvinhu zvangu zvopamba pangu zvese ndakasecha ndaitozviziva ndobva ndaenda kusecha mumabhuku evavo kalisti kacho kakanyorwa zvinhu zvacho zvese inzwa shamwari ikoko uri kukwasata ikukwasata kuda kusvika isusu tadzokera chete pakumbirwa namambo sezvo riri dare rako rokutanga tiri kukumbirawo kuti tinzwisisane kuti nhasi madzimai odzokera chii wodzokera kumba wototangira kubvira padare rino richienda mberi kana zvaramba kuchinja unongodzoka kuti haunaiwo mari yawochakwira kuti dare unongoya kuti mambo kushi zvezve pangamakumbotikumbira paisai hapana chiri kuchinja kunzwa kuti aya unotuya mhuri iye mudare munhu pamusoro hai ini ndakundikana ndinotemwa nodemo kana mpini unogara kuti ndinoa aiwa atina ndozvatakuda kugadzirisa munomuka kudai kuti vasazozvidzogorodza fitika amai Shamari atezvara vako vatoneswa kuti mwana wavo ari wrong nedare saka ivo dare ndora kukumbira nourombo avanga vasingaziva kana vaenda vachinyeperwa nomwana wavo nhasi unonematongera ati panyaya kaona kuti mwana wari wrong saka ivo dare ndora kuchikumbira kuti nombodzokera neadzimai kuti murambane pari zvino kuti aona kuti panenge pakatirembei ambononogara mese because this iyo ndio chakushandiswa sichikongoramba nhasi iyo yandabvarurai ndio chakodzoka mudare mamangu saka ndozvandikukumbira kuti amugononogadzisana here nokuti paunopatsanana nyaya dzemhuri panogovanwa midziyo yakashandwa panosafasitereke vana saka ndinoda kungotaurawo nditi nemobvunza vana vanongosara nherezi kuti zvinombofamba sei zvinhu hazvifanani panouya amai vadiki hazvifanani ndosaka mumwe mutaura chiti amai nini havasi amai vavo kasi angakanganisire kuti vatingi kuti ndaamai kuti zviita sei zvineruke unoona wangani 5 kuda kuti mambo apunze imba pasave nyaya dzinogadzirika naamai amunogadzirika here chindiudzai icho chakambopa kuti vaende amai ambomira amai amunogadzirika here kumbira regero kana ndichida kuona kuti amai anogadzirika here ndada kuti vakumbire regero vataure zvinhu zvavakaita murume ndakaita zvakati kwauri zvakati ini ndakumbira regero tengise bai acho ndinonaziva ndinoti udzwe amai ndodzana kuti mutaure kuti wapfugama omunedzinza muda kutanga mataura taurai anhu vape mukati munhu ane raiti kutaura taurai hungu kunesana nini nababa tikunetsana mumbandi nevana ndofunga ivava baba vanotozviziva nevana ndakana kugare pamwe chete nevana vangu nemurume ye ndofunga ivo vatonetsawo kudzitonga baba vachina ivava nam baba ndizo atinotichitaura anokunetsa ndiani vanogumbisana nevana
ari mukoma Akasambuka nokama saka panonetsa. Enda anotodzinga vana vacho kutoti mwana angu tadzakadiki Ora ndikusa shereni nakwe. Shereni wakwanisa kudai. Zorereki. Imba mai. Paona magara chaite. Mama. Magara chaite. Kana mnukubana pachana kana. Alright. Shereni. Ayo. Ukamai pakugamirira tinoita chivana. Watsana kura zvakuvarambira zvese. Ini andisina. Oh, wadzorereki. Sukira. Chama. Ndinouramba mukadzi wako. Zvakukudzana kune zvese waraurambira mukadzi wako. Nokuzvemupindira taakanganisa tomona kugadzirisa. Zvatizvo ndakataiwa tizvara kuita pasiri pavo tomona kugadzirisa. Handindozve. Saka nawo isingana zvinhu zvese zvinogona kugadzirika izvi. Zvisingagadzirike nezvipi ndozvandinoda kutaura. Nokuti tinoramba chidzipasa zvisingagadzirike zvacho zvokungudza mambo nevanhu ndokukama ndezvipi zvisingagadzirike ndozvomumba nokuti taane time ndozvatakushupana. Pane munhu nezvemupini tikangoshupana chete amai avanotobata chinokuvadza chokuti ukasasimba unotokuvara. Hati mukona maronda esari ndivo maronda esari idzara here zvose ndivo maronda ese aya ndivo saka varumeka tambotirayawonai zvareizwa zvino mava pandiri kuona nyaya yekwakapa kuti nyaya yefanira kunge ichitanga kugadzirisa nyaya yekuti chakapa kuti vazoenda mumake yenge iri nyaya yei pamusoro ndikaona kuti inini zvandinogarira mba munomuka hamuna nyaya rikaitibude ndienda angorora kuno vana ndobva ndabuda ndo zvandikabudira nozoita baba here ndikatikusungure muchini mukadzi unotaura baba nedzimwe nyaya vana vangu kune vana vasara ndinonzwa zvinoti kutenda kuti nyaya yasvika mamuri chifi sokutaura pamuri kuita kuti zvikazenge zvadzoka uyu anouya ataure mudaro kana tozowana mavambiro nokuti pari nhasi iye ni baba wacho chaichai handikwanisiri kuvachengeta vana zvavanoda kana kuti vadzimai yangu vachivabikira zvavanoda unotenge hwahunde saka ndiri kukumbirai kana kuti iye mwana wangu chaiye ndiri kumukumbira inini kana muvhireji mangu anoziva hatitendere kungorambana zvisina basa saka ndanzwisisa zvamataura chaiye ndoza ndiri kutokumbira mwana wangu agarire mukadzi kuti vanhu ava ngavadzokera mashoko yamataura yandibata kuti vana ivo vai vachazochengetwa nayo ivo ngavachigadzirisa unhu hwavo hwavari kuita kana unhu hwazodzoka unhu ihwo ngaadzoke futi pamunhu mwana wenyero mwana wangu chaiyo budai pasi endai mwana wenyu panze kuzodzoka kudai amai gare yanga babamsa maenda murume uyo mashoko akatonditaurira mashoko ekuti inini tugara ndichitupa nevabereki vangu pamusaka pekuti oenda kumba kwenyu vana vanochengetwa nani pamusoro yame amaya kana uchidza ngoma kuti inakidza nokuwa waita sei unokuwa wakuitsingira unozoisunura ndinoze naamaya ndaona ngeko wakusunurira ngoma akusiri vane mumwe munhu waakusunurira ngoma kwairi kunakidzira kwafura nokumauvi nau ava ndo baba vemunhu zvakuti muone ma6 iripa baba ando baba vemunhu vachindounerera wevana chazozvinetsi ndoda kuti munoronga aripo mwana wavai ari ndavachene kuti ane mwana wavo ara kusumuka
ava munyangadzira vaise mashoko akaipa mwana wenye akati zvakati baba ini kuti mimi mamari veka kugadzisa imba inu zvinoenda kokupai mukana kudai nemwana wenyaa kunyangadzira baba venyu For these and more stories, tune in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani.